izvi ndozvakaitika ndakandwa kujeri ndakatambirwa nemufaro kunge katiperi ndakati ndichingosvika vakati vhudzi ngatigeri ndakatadza kana kuti vhudzi handigeri vanondida musandityire isusu andemberi mabebi snf ndaitofila muna ndifeli hanzopana ane nharo aiwa hatereri taingoswera kutsvaga mugo futi nefati daily inda dzacho dzaida ropa ndaimwa raspberry Bombo glass. Yadzichinzwawo dzakawandisa ende matauro dzichitwa dzinotaurwa nepamwe ende mhosva dzacho kana dzakudzitaura kunoku kwatinogara isusu kugeto kunoku tinenge takudzitaura nepaiduwo maybe iwewe takamanyatsinzwawo uchitsanangura kuti chii chakamanyatsoitika chakazoita kuti uzosungwe. Inini nditoriwo munhu ane weakness waiziya. Alright. And then okay, mhosva yandakaita inini ndeyekuti ndine weakness yekuti inini ndiri munhu chi angori nehasha waigeta zvikanzi zviri sei wapinda red robot apa yongwadaidzwa papari mapurisa parobot. Okay. Ndafunga like unongoziva kuti vanhu vese vane motikari guys, you know, beat kana pa Coca-Cola kuti there are times yekuti tinotoziva kuti maybe during the day nongochitotedzera kana kuti robot kana lese kana pa Coca-Cola pape kana chi and pane matimes ekuti mapurisa vanomira ipapo bvoita satanga kucontrola saka whether robot redoro chimunhu unopinda, I understand. So it's something chekuti it's easy kuita sei kuconfuse kanacho in that way. Even with VID saka ilandira kuzonompurisa kana ndiwo unoteerera bozo angateerera robot paine munhu anofana ngachiteerera. Yo. Wagwan, guys. My name is DJ Sparks, one Sim Khalidi, one the biggest podcaster. Guys, interview andina yopanapaka interview ngandakamirira for a long time. Ndakamirira ndichitsvaga nemaziso matsugu nandingori inbox mati gonzi ndayatsonzwisa kuti zvii zvakambonyatsoitika, zvii zvachiitika, zvakayatsofamba sei zvakasvika kuti mukomana ambopinde mukati kwenguva yakakura kudaro, uyezve nyaya idzi dzakazopera sei. Saka tawanirwa nyasha ranaigona kushaura namboshaura tawa nirwanyasha kuti timbonzwe kuti nyaya idzi dzakafamba sei. But tsika yedu panapo kuti kana chinge wauya uri artist wati iwe unoimba, chinhu chekutanga chatofana kumhoresa nacho kana introduction yako inofana kunge dziri ngoma. But apa pakanaka kuti pane ngoma nyowani latest unofana kunge muchinostreama guys. Brand new video iyo rakanyorwa kunzi music film because it's a movie chiriona, so mashutirwa rakaitwa rakadirectwa zvine unyanzvi, saka ndio masina mufananga muchinostreama panguva yatiri inoi because ishapiriona revideo. Saka isusu sevanhu vawanirwa nyasha ticharoverwa ndandiri live, and remember where you heard it first, pa the biggest podcast. My DJ, are you ready? Are you ready, my DJ? Oyo, start the engine. Ndibeori timu rangu. Ndichimbonzo muchimbonzwe. DJ Sparks. Four. Muriseko guys. A long time. I go by the name GONZI ngembewo ndakutanga nekuansa nyaya. Izvi ndozvakaitika ndakandwa kuJERI. Yeah. Izvi ndozvakaitika ndakandwa kuseri. Zimi pop GONZI. Izvi ndozvakaitika ndakandwa kuJERI ndakatambirwa nemufaro kunge katiperi ndakati ndichingosvika vakati vhudzi ngatigeri ndakatadza kana kuti vhudzi handigeri vanondida musandityire isusu andemberi mabebi snf ndaitofila muna ndifeli hanzopana ane nharo aiwa hatereri taingoswera kutsvaga mugo futi nefati daily inda dzacho dzaida ropa ndaimwa raspberry Bombo glass. Inda dzacho mama dzaida ropa but ndaizongorova raspberry. Mawana, murisei guys. One GONZI in the building.
ending right now guys. Guys panapa pacharova ndande nyaya dzakawanda dzatichakurukura but ino inguva yekumborova chi yekumbonzwisa zvii zvakaitika mukati zvakaiswa paart then tozviyatsonzwa takukurukura hedu. My DJ, start it from top. Let's do it. Listen again. T-Gonzi Mwambel representing Zim Hip Hop, HHYG. The Farah Nripana Babana, the biggest podcast. What do you say, guys? Ijindo Zakaitika ndakandwa kuJERI. Yeah. Ijindo Zakaitika ndakandwa kuJERI. Yeah. Makatelera. Okay. Ijindo Zakaitika ndakandwa kuJERI. Nakatambirwa nemufaro kunge katiperi. Nakati nchingosvika vakati vudzi ngatigere. Ndakatadza kana kuti vudzi handigeri. Vanondida musandityire isusu handemberi. My baby SNDep ndaitofila manandifeli. Hanzi mfano ane nharo aiwa hatereri. Tangoswera kutsvaka mogo futi nevhati daily. Inda dzacho dzaida ropa ndaimwa raspberry. Kuvisit kweuya mukaka lactoplasteri. Taimwa mvura yakachena kunge blackberry. Kubhema mogo kusvika takutonzwa hatibeni. Cheribonda bvuma ende. I make sure to play it twice, thrice, or even more. Murukunzwe zvakaitika zvakaiswa paati. Ihora iyoyo kani. Touch it again. Yeah, man. Yeah. Nombo biga amadzangu dzandakasiya kuJERI Chigudo. Too nice. You know, ku Cape Town and the Cape Town boys. Who else? Too nice namtaura. Brian, Winnie man, you name it, vakawandisa voto handiti izvi zvakaitika ndakandwa kuJERI. Ndakatambirwa nemufaro kunge katiperi. Ndakati nchingosvika vakati vudzi ngatigere. Ndakatadza kana kuti vudzi handigeri. Vanondida musandityire isusu handemberi. My baby SNDep ndaitofila munandifeli. Hanzi mfano ane nharo aiwa hatereri. Tangoswera kutsvaka mogo futi nevhati daily. Inda dzacho dzaida ropa ndaimwa raspberry. Kuvisit kwaiuya mukaka lactoplasteri. Taimwa mvura yakachena kunge blackberry. Kubhema mogo kusvika takutonzwa hatibeni. Cheribonda bvuma ende what's scary. Ukaita mhosva wairohwa nemagati JERI. Ati rangu ratowewo ndakunzi atiweri. Atitambe nana magic kwacho but atiperi. Izvi ndo zvakaitika ndakandwa kuJERI. Jerry. Izvi ndo zvakaitika ndakandwa kuSeri. Izvi ndo zvakaitika ndakandwa kuJERI. Izvi ndo zvakaitika ndakandwa kuSeri. Pane vamwe vanhu vanobva vakushora vapinda muJERI. Wani president vakambosungirwawo kusunungura nyika. Kana Nelson Mandela kuSouth Africa. Even Sewicknell kurimanda kwakushika. Amana musandishore zvinhu izvi zvinoitika. Saka mudhara chinindiko harikoko ndova biga. Simon Chimbetu JERI irakaripika. Tupaka chingobuda kabva atoita biga. Ndazodzidza muZimbabwe hamitwe une kuAmerica. Siyana ine madrugs amana siyana ine kustika. Kana iye kongoloita makatorohwa nelika. Mobva maregera futi kuita iga. Kuda kunyanyoziva chiko chakaitika kwandiri. Ndakusiva ghetto wisdom ndichisika ndotenda ZCPS yanbvisa unhu hwechiniga. Ameno vari kupara mhosva chete vari kuriga. Mukapinda imomo muchatobuda matsiga. Izvi ndo zvakaitika ndakandwa kuJERI. Check it out on YouTube. Ihora iyoyo. Zvakaitika ndakandwa kuJERI. Aiwa JERI rinodzidzisa SPARKS. JERI rinodzidzisa. Rodzidzisa nika? Sure man. But boga. Zvese bo. Uida say SPARKS. Pakaipa. Alright. Anyway, T-Gonzi, ngonachi interview tatakaimira for a long time maZimbabweans. Tinakatsonzwa kuti chii chakanyatsoitika chacho. Saka I think ndo mukana wataona semaZimbabweans because nyaya dzatatichinzwawo dzakawandisa ende matauro adzo dzichiitwa dzichitaurwa nepamwe ende mhosva dzacho kana dzakudzitaura kunoku kwatinogara isusu kugeto kunoku tinenge takudzitaura nepaiduwo. Maybe iwewe takambonatsonzwawo utitsanangura kuti chii chakambonyatsoitika chakazoita kuti uzosungwe. Okay, chekutanga, to be honest with you,
inini nditoriwo munhu ane weakness waiziya. Alright. And then weakness yangu waiziya ndoiziva, but it's like chiro chikuitika ienda kutanga kuconfusika like tatoriboka pesa waigeta. So it's like ndandiri kuti Jerry inzvimbo yekuti inini ndakadzidza anditi Tigonzi mhosva yangu yaitenge richi yakaita kuti uzosvika pakuenda kuJERI. Okay, mhosva yandakaita inini ndeyekuti ndine weakness yekuti inini ndiri munhu angori nehasha waigeta. I think it's like zvinhu zvekuti zviri pachena kuti zvinhu zvese zvinoitika kana pastreet kana kuti munhu akasungwa nemapurisa nyaya inoperera pamapurisa ipapo, maybe kana kuti munhu abhadhara kana kuti mari yatonyora or something waigeta. But inini ndakanofixwa in the sense yekuti like pakangoitika zvinhu zvekuti like I was not wrong, you understand. But at the same time pachitika zvinhu izvozvo tikabva tatanga kupikisana nemapurisa wapinda mumotikari mangu, you understand. Alright, but mhosva yako waibatwa nayo chinzi ndo mhosva yako yange richi hanzi waita reckless driving and I was wrong, but ndandisina kuita reckless driving, you understand. Alright. Konya dzemadrugs dzatazinoita kunzwa dzipapa ine madrugs makasungirwa madrugs. Dzemadrugs nyaya dzekunyeba like ndo dzandakabuda kadzikutaurwa dzitasi dzemadrugs adzipo, andinosungirwa madrugs. Nyaya ndaitobva padhena nditi ndichibaya kwake like I stay in Agadia, you know. Ndobva ndadriver ndobva ndaenda kumbara, I was gonna get myself my fruits. Alright. So ndangono chinosvika pamupedza nhamo pepe vanabva tangototi take guns chichi, you know. Saka ndikatopfura nepapo ndobva ndatonotenga mafruits angu ndobva ndadzoka ndobva ndanoita sei ndanomira ndiri parobot anditi. So ndamira ndiri parobot unozviziva SPARKS kuti pane nzvimbo dzisitori namaline, you understand. Izvi zvinhu zvinongoitika nzvimbo dzakawanda like even kuAfrica kana kwese kuna Senegal, even in SA, you know. No, like zvangoti azvinoitika kure zvoitika panari driver. Zvinoitika anyway aisinya yekuti like ndikushitaura kuitira tichiendisaitongea ndine imwe nyaya ndinoda kutaura. Alright. So it's like papasina line. So nokuza nje ndatenga mafruits and then vanhu kupfura, then vanhu mapurisa ari kuita sei ari kucontrola traffic anditi ndanodzoka ndakanomira. Saka ndiziva kuti mupurisa pamwe akanditi apo pamira ari apapo istamisa motikari kunyangwe pasina line, iye pamwe akrosa rinofanwa kunge riri line racho already here ka zvakazoitisa kuti abva andidedze kuti ndichibva ndatena left ndakuenda kwaari antoaziva. So ndikunosvika ipapo the other police woman was just standing anditi zvikanzi zviri sei wapinda red robot. Apa yongodaidzo papane mapurisa parobot. Okay. Ndofunga like unongoziva kuti vanhu vese vane motikari guys, you know, beat kana paCoca-Cola kuti there are times yekuti tinotoziva kuti maybe during the day nongochitotedzera kana kuti robot kana lese kana paCoca-Cola pape kana and pane matimes ekuti mapurisa vanomira ipapo bvoita atanga kucontrola. Saka whether robot redoro chimunhu unopinda, you understand. So it's something chekuti it's easy kuita sei kuconfuse kanacho in that way. Even kuVID saka ira ndinompurisa kandiwa unoteerera woza ungateerera robot paine munhu anofana ngachiteerera. Saka ina ndinozoziva kuti kutodedzwa kwandaitwa yatonyaya pamwe kuti ndanzi ndakrosa line or something zvekuti ndakatoti madam pindai motikari ndobva tatoavhurira bva wapinda motikari kuback. Okay. Ndikati batoona ikaimei mandidedza kuti ndiye panapa pandapfura nchenda apa fuchi pamotikari papatozara mafanza achiti asiyai munhu nekuita sesa. So
mafans angu akatocontributa futi mukuitwa ngameno zvakutoitika pasini iyoyo, understand. So ndakabva ndadriver motikari yangu mbijana ndikutaura namadam kuti but madam one vamwe venyu vandidedza ndobva watopinda red robot ndobva vati saka iwo pinda mumotikari and then amapinda mumotikari muno but vandidedza ka. Alright. Zvikanzi aiwa ini anombodzwa nzi iwo waita sei wavadedza ati wapinda red robot. Wandivatanga. Saka takatozodrive nditi ndobva watoti 10 apa ndobva ndati madam kuona apa ndikuona kana uri pamarobots epacoca-cola ndikuti coca-cola sorry pamupedza namo uka parobot roro kana ukatanga kufamba wakuita headed kunonzi che what's the name of this place, Calvin Corner, you know Calvin Corner? Calvin Corner ndiye kuti urikubva pamupedza namo what like wapa road like iri kuenda kunobata Seke Road. Okay hapo yekuti ku left inenge iri what's this ichi Coca-Cola yacho Coca-Cola kusaiduka so ndadaro wakabva kuti 10 apa titodzokera kuenda kupolisi ndikati but apa madam ati ndi 10 apa tidzokere kuenda uku but apa pamutema apa bvumidzwa kuti 10 apa saka rega ndinotenera pamberi and then apa ndatonotena pamberi atina kutora kana 10 minutes kuti tisvike kupi tisvike pa station kumbari. You understand? So unoziya zvezvo ndasvika pa station pambari paipa nditi ndikutira ku reason kuti basa one batungu wenyu kaimato ndidedza ntoziya ndiyo nguva yekuti ini ndakatanga kuita hasha. You understand? And ndicho chokwadi I get it. Like andingambonyepere muri yeZimbabwe cause ndo zvinhu zvakaitika. So pahasha ipapo ndo pakazoitisa hasha mapurisa chii chakazoitika after ipapo? Pahasha ipapo ka I suspect kuti ndo zvakazoitika. So vatovharirwa then vaenda kodi? I suspect kuti ndo zvakazoitika. However like nyaya yangu yakazongoitawo kunge yazo involve vamwe vanhu ichi wakabva wapindira nyaya yacho zvekuti inini ndakuchenda kukoti ka like instead of a lighter sentence or what yakabva yaita a harder sentence kunzi for reckless driving wakuenda 10 months kujeri. You get what I'm saying? So like I learned a lot ndiri kujeri to such an extent yekuti ichi ndicho chokwadi chacho chakaitika and I don't need to involve other names of people, you know, but pane vanhu vakazongoisawo simba ravo kuti ini ndichinzi ndiende kujeri. Kuti vanzi 10 apa ndanonzi 10 months for reckless driving. So wagara how many months? Just 2 months. Ndotozotenda lawyer wangu and then ndavandanzi you are not guilty. So guys I see watoboa pasina nyaya. Watoboa I was not guilty. Ndafana ngoneta 2 months ndiri kujeri. Usina mhosva. Ndisina mhosva nekuda kwekuti ndine munhu watinatira sei wandaitoendawo naye kuma courts, you know. Pakaipa zvakawanda zvikuitika. So munhu wandaitoenda naye kuma courts yanga iri nyaya yekuti inini kana ndakaincarceratwa iye anobva asara achinonzi not guilty, you know. For zvakandivhara and I wouldn't want to involve names, but this is what happened. All right. I think ndapanzwisa but iwe waenda kuJERI ndezvipi zvinhu zvakaonawo ikoko kuti ungade kusheyawo nevanhu vari panze panapa? Wow, it's actually fun. Obviously munhu like ini ndichitanga kupinda imomo at times like I would cry by myself ngochema, so you know kutakumata pati chanobata 10 months but ndandisiri wrong, you understand? But ndichizobuda ndakabuda ndichifara kuti ndandadzidza zvinhu zvakawanda, you know, even kutokurawo kwepersonality, you know. I'm a popular person. Ndakatokurawo personality yangu, you know, even my like vakandibata bo, you understand what I'm saying? But wabone nokumana mukati nevakati chino. Everybody like straight kubva ku remand
kusvika pandakaenda kucentral kwacho like ndangoti ndichingosvika kana kuremand you know like everybody was just making a noise about me, understand? Alright. Even but when I go central, everybody was making noise about me, you know. So everyone wanted to associate neni zvakanaka, even kana ana gogona na sekuru vataita ana gogona na sekuru kujeri ndoma officers like vechikadzi nevarume tikatanga kutodzwa kana iwewe wakaona vechirume ndi sekuru, then kana iwewe wakaona vechikadzi ndi gogo. You understand? Saka ini ndoda kutotenda ana gogo na sekuru kwa space paitochinja ma shifts, everyone will be like dakona GONZI, you know. Ende vakandibata bozhe kuti ndakatozona kuti ava ana sekuru kazveshu, I understand? Aiwa ana sekuru zveshu ndikunyepera. Shouts to ZCPS. Shouts to ZCPS. Ndakazoeko kwa mnongoti bato boys. Ona tuchi SPARKS ili ndokona tuchi andina kana chinhu chandasha. Ari boys asikuyeko. Ukona tuchi SPARKS. Ndaibatwa bo. Man, true. Unoziva zvinozongorwadza zvacho zvekuti iwo uri kuziva kuti iwo ukachengetwa panzvimbo yekuti iwo ukwanise kubuda like uchirarama uri kungoona orange like upenya like for the first time like unoita nguva yakareba uchita se uchirwadziwa uchidadada, but now unotanga kuchinja in a lot of ways. Unodzidzira self survival yayeka yekuti ndikunida kugeza. Zvinenge zviri stressful waziya. Nyaya dzekugeza dzinenge dziri stressful because kunhu kwawakuenda kunogezera kune kwakasiyana nekwaunogezera paunenge uri padeni. You understand what I'm saying? Every day, and you can't be in a position yekuti iwe unoti saka ina ndichageze. Understand? Mtogeza mchiona masina atositwa paside chichine chitika pempaketa sei pamunogezera pa. Ukona ZCPS yakarongeka. Shouts to ZCPS. Unoziva kuti vanhu vanongotaura zvavo zvinhu zvakawanda vachidaidai, but vanenge vachitokurudzira vanhu kuita clean, zvekuti vanhu vanenge vatori clean. Wakambonzwa kana munhu achinzi ane korera aenda kujerere akutori na korera like iyoyo nyaya iyoyo SPARKS. I am honest pandikukudza chokwadi kuti vanhu vanenge vachitoita sei vachitogeza vachitodai. So saka iwo paunenge ukangobatwa munguva iyoyo uri mukati imomo ukwanisa kunge wakabata foni ukwanisa kutaura na anyone. Nditi foreign inonzi foreign yekuti uchigara pasi so nekamwe kawei kanorwadza so whether vanhu vadaenda nopiwa chikafu kana kuita sei. But ini ndaibatwa bozhe kuti handina kana dheira ndakamboita sei ndikaenda unogara pamutabhera panonzi pamutabhera panoita sei panopirwa vanhu chikafu, and all the prisoners they were so happy about me. You understand? Zvekuti stress yandaita nedepression yakapedzwa nema-inmates. You understand? I met Chigudo. Everybody was just making what Chigudo? What Chigudo akuda sei ko Chigudo? Chigudo anopisa. Chigudo anopisa. Last time ndaona GONZI atia akondiza SPARKS Chigudo anopisa. Chigudo ma1 Chigudo anopisa. But now sezvanga ndichitaura zvaizvo kuti uri kuona self survival yekuti munhu you need to be powerful in some way. He is just that someone who gets others to do the work for him. You understand? That's the power that he has. Ukubata ndikutaura Chigudo saka tosvika iko akatosimuka akatita power like he is powerful. Everybody knows about him. Ari pajeri. Of course he is human ane ma weaknesses ake, but anotocontroller. Waigeta anenge achitoita yakutoita, anenge atori smart futi pastaira rake. You understand? And anenge achitotonga masini anenge atori nawo zvese zvitori bo. Hapana, like ndo zvanga ndikutaura kakuti kona ku ZCPS hapana chinhu chataitoshaya zvekutotika pane mfano wedu ainzi Liquid akatotongwa akanzi adonza anoita community service akatoramba akati ndikuprefer yangu kuenda kujeri. You understand? Cause kujeri
ZCPS is doing the work. Saka zvatichinzwa kuti makuseni hanzi isusu manje here chizonzwa isusu manje hanzi mona ngoti Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday manangaita yaringa achida isiya but hanzi muswe Saturday munhu wese anogisa hanzi panongonzi munhu wese ungana yapo onzi right bvisai matop munozobvisa vanonzi bvisai machipa onzi right makuzora msipa kumeso That's it. Vafambasi hosepipe baba nongoti mwana wese vanezogesa chi kumeso onzi right takugesa musana. That's a lie. Ukona apa inenge iri kuitika Sparks ndeyekuti chi I think these guys are trained kuitisa kuti munhu paunobuda mujeri unobuda even ma weaknesses wako mamwe wako maziva kana unga usingazive kana Bible nguva yacho kuverenga Bible unenge waiwana kana unga uri munhu anonetsana nevanhu chi pazvinhu zvese zvauri kuita waziva kozi vanhu mujeri imomo vanenge vachingonetsana vakanetsana vakazonoti hapana chekunetsanirana kapa saka even kana munhu akapfuurira achikuitira dzungu you can now be able to control it, you understand? So ndo zvinhu zvandakadzidza ndirichi like ndiri kujeri like zvinhu zvese zvinenge zvikutoitika chi saka vanonga vachipopoterana vanhu vanonga vachitombosvika iri paposition yekutomborwa kana kuti kungopopoterana chino dhei rese rinopera vanhu vachingotukana kozi ndizvo zvinobvumidzwa but hapana kana one munhu anorwa nemunhu one kozi mhosva iyoyo munhu you understand? It's just like kuti iwewe ukapinda mukati mujeri meme unoona munhu wese akabata chi munhu ane tumatakanga achitobhema mogo ichibvira vaziya even kana ana kule ZCPS vanogona kutouya achitokukumbira moto wemogo yomukati anditi haizi kana nyaya but mhosva inopisa pajeri ipapo kuonekwa une light kana matches nongochinzoda kupisa jeri saka iyo pavanona tichibhema anonga achiti pamuchibhema anonga achiti chabaka sei like they don't care, they don't care, they just do not want to see you chi une light. It's just like kana makuseni patinovhurirwa paipai waziya anozoti isusu like kujeri munhu ngoito uchitoenzerwa kana serevita nemukaka kuti iwe uboila nditi mujeri amubvumidzwe stove like hapana panhu panoita se panodzisirwa mvura chikafu chese chinojirwa kupi kumtabera anditi but iwo makuseni panovhurwa masales vanhu hobo vanenge vane mabhaketi ane mvura dziri kuboila dzetea achitoswapwa kana mogone tea mvura dzichiboila zvekutoti kana kule ZCPS vanogona kuti waipapo achitoti kapi yangu ndisiro mvura iri kupisa nditoro kana tika izvozvo vana basa kuti mvura yaboila sei they don't care. And also pane kasense kakeke kuti pangani chikudza kuti vanocontrola kuti munhu uite a better person in every way. Pana anonzi sell staff ndiye munhu anenge achitonga chi vanhu vese vari mumasales ari imomo waziye vanhu makuseni pavanobuda kuenda kunotora tika vanhu vanoda iye ndo vanobuda makuseni vachinzi vamwe vese hamusati makuita se makubuda ZCPS they don't mind vanenge vachiti mitonga nei makaita se makadaro at the same time even museo maunenge uri mune vanhu 88 mai kana vashoma than that kana chika ndo the same thing inenge ichitika mune mutorina chi anenge achilida imomo zvekuti ndiye anenge achitoita yese you know. So pane vanenge vane power sana chigudo mastage ndo vanhu vanenge vari pamusoro chi pevamwe vasungwa vekuti vanoto akatokuti garai foreign munofanira kutogara saka chigudo mustage kuti mustage unongoita sei kuti uzoite mustage unenge wazvishandira anditi kuzvishandira kwaunoita kwakasiyana one unofanira kuita kana munhu akanyarara anditi pajeri wekuti kana kuti museo mako agonetsane nevanhu pamwewo wakanyarara chi anditi unokwanisa kutonzi akanyarara ndiye anoita kutongesa chinhu ichi anditi unofanira futi unge uri snitch uri mero kuti wakaona kana kuti boys riri kuita imwe yacho mujeri unomhanya uchinoona kana chi magadi jero kunoti chi ana nhingi kuvari kubhema kuti ana nhingi vari kudaiswa bva wabatwa unziwo pese pauri kumerura vanhu kutaura chokwadi uchimerura vanhu uchitaseka unokwanisa kubva waitwa chi
on stage. You understand? At the same time, kana uchifarirwa nevanhu unokwanisa kubva waitwa futi stage. Okay. Chasara chacho iwani futi chinoitisa stage. Lucky. It's just like the music. It's just like the music. Kune vamwe vanenge vachingorira kana nelucky. Chikutoti vanhu vanenge vachitoridza munhu vachitonakirwa naye but vachoti uyu munhu ichi aketi but ariyo vari kuridza. Ariyo vari kuenda kumashoko ake. Iwo kuti tuku paakaimba kuti kune vamwe varume vanorarama nelucky kuti ange iri freestyle here. Zati gonzi tine statement inonakidza. Vakata last time patakenda interview chiti iwe Sparks unozviziva iti muZimbabwe munoona kurira kudarika vibes kateo kuita maviews kudarika vibes kateo but it's still true kuita malikes ekajiga. Yes, muZimbabwe muno inini, you know, like I can tell you kuti muZimbabwe tine maartists anototora ma YouTube views kupfura vibes kateo. You understand? Like we wouldn't want to name drop even by Instagram. Cinema artist ekutota katoposta ndotora ma likes upfura vibes kateo nema comments. Zikunosha zoti mafans acho azikana zvelevel ripi munhu. Chikuti nogonotoona kana vibes kateo achitochaya kana month kuti apinde 1 million views. But wakumana runguru wa 2 days. Kuno ndiri kuitika. But now I'm happy kuti zvinhu izvozvo zviri kutopusha ma artists. Because at the end of the day, and in every business that you do, panodiwa marketing, ne promotion, ne kubelevisa vanhu kuti zvinhu izvi ndizvo zviri kuitika. So it's working in that way. I think but probably nozotanga pape. Probably nozotanga mani takukombeya vanhu vakaita se anonga achishanda neorganic like isusu ana DJ Sparks. Sisi tinodila neorganic. Kana uchinge watoona munhu waiziya. Yes. Kata kuzokombeya navanhu vakadaro mani then pakuta problem. Ndopatozotanga kuya takuti no maya woneka wakomana. Ava vanhu varikukunda wana vibes katewa mukuti vari international way. Chichi kuzonetsa pakuti international kana mimi mjichaya ma 2 million pa 3 days. Andika mujichaya malevel ano wana international but kona kuti irini Sparks ndo yacho kayandi kukuonesa kuti inini yacho yanakatozolena paraund racho nditi if it's working zvakafanira kuti iwo munhu uchingoita nezvoti mwiri yako idye zvinhu zvichiita nditi if it's working. Saka ndakazonotisa kuti sometimes it's not always about kushora vanhu maitiro vanenge vachita. I think itori game inotambwa kumusoro uku nemartist maombe akuzasi kwedu kwatiri kuroga isungoro organic tutongotambudzika kuti tutongopiwa pressure takakula zvedu. Yeah, that's how it happens, but yeah, ndo maitiro zvinoita. Bozo numbers mamwe atatenchudzwa ka I don't think kuti ndedu cheche adichifanira ngetichiita. But now when we get to talk about it, it means kuti tazozviona anditi. And if we get to talk about it, it means kuti tazozviona, saka it means kuti zvinhu zvaita mbiri of which zvinenge zvakaitwa zvichida kunzi zviite mbiri. So that's why I'm saying kuti so it's working. Yeah, but information futhi nofana kuzoenda kuwande kuti muindustry medu kuna vamwe vari kutenga maviews, kuna vamwe vasiri kutenga. So vasiri kutenga maviews vaya andika chimbosiyaione timbocelebrate 200k pa video yanishati pa 3 days 4 days dzangu handisi kukwanisa kuita million because like I feel like my musicians akatowanda wanaka. No, I'm talking about the fans now. Kuti my fans akawanda especially mu Zimbabwe. Vakatozoshika pa level erero rekuti unotanga kuti unobelieve zvinizvo zvekuti ma trends akazotonotanga kunochinja in a certain way. You understand? Zvekuti like unenge wakutongoita easily kana kuti see kana kuti Japanese video pamwe yakatokundwa ma views kana chichi like masana neumwe mfana zvanga zvakuitika pakanguwa kapfura. So it's working pa my fans, but my fans vanongotaura kuti okay, what's trending, chatora ma views ndechipa and they will start to think kuti zvinhu ndizvo zvikutopisa and this is what's happening. At the same time chimwe chinhu chandakaona kuti ma fans futhi vanofila kuti kune ma certain bloggers kuti they've made a name for themselves and it zvekutoti panenge pachinzi zvinhu zvapostwa nevanhu ava zviri kupisa. You understand what I'm saying? So it's working as well, and zvakangoshatira kuti sometimes zvinenge zvakugadzira monopoly now in a way yekuti the masses of people who start to concentrate
on other people thinking that these are the ones who are making it. Vasingakwanise kuona like the reality yezvinhu zviri kuitwa like zviri raw. You understand? So inini ndakatoona kutoti these are things happening, but ini ndakabuda mujeri ndiri against kalevo kekucomplaina still. Alright, it's okay. Musakomele, but inini yangu watika tigonzi ndekuti chinozobowa ndekuti vanhu vanotanga kukombe isusu tine maviews cheo. Nevanhu vanongoita maviews ava vanongoita se avanenge vachitenga, you understand? Saka vanhu ngavati vachisiya room yekuziva kuti muindustry medu umu hatisi kuita hedu nemudrop, but industry yedu ine vamwe vanhu vari kutenga maviews. Inini I have mamessages yevanhu vakayachibata chiSparks hausida kutenga maviews here pana initiatives. Ndopana ngati no, isusu hatiite izvozvo. Don't believe in those things, yeah. Izvozvo ndakatombombera kuposta ma-podcast but after this release, why? Because ndauti vanhu vamboona ichocho. Everybody knows that song. That song, bro. Ukona song initiative. I'll be honest with you. Yatenderera zvekuti vanhu hobostereke vakutoiziya. About 200,000 over 4 days. Nzvimbo dzakawanda dzandatofamba like nditodriver like ndikitoinzwa ichiplay. You can even find kana kuti some track yakatoimba kana na someone kana mfano hip hop anditi itoneka kana 500,000 something kana chika like isiri kutozikama kupfuura song iyo yanishati. Zvotoshamisa. Yeah. Zoshamisa. It's happening. Yeah, zvinhu zvikuitika zviriko kwete text. Ameno wanti gonzi satabuda panyaya dzezvaitika kujeri ameno pane imwe pati yeka zvinhu zvinofila kuti ano zvinhu zvakaitikawo zvekuti vamwe vari panze vanofanira kuzviziya tisati abuda timbopinde muhip hop. Right, yeah. I just wanted to talk about nyaya yekuti at the end of the day vanhu tinofanira rarama upenyu hwedu nenzira dzinoita kuti isusu tisazoende kujeri, because inini pandakaenda kujeri kwakwe I also met other people as well, you understand? Ndichinzwawo nyaya dzavo and everything we're talking about. Ndakanotice kuti tine zvimwe zvinhu zvatete tichitoita kana tiri panze panapa zvekuti any day chinhu chinogona kutokuchaira ukange wamujeri. So ndakabuda ndichizivawo mhosva, you understand? Ndakabuda ndakuzivawo mhosva and what it takes, you understand what I'm saying? Kana iwe waita mhosva zvekuti for everybody ari kuteerera and whatever you do, ndakadzidza kuti zvakakosha kuti iwe ungogara uchiita zvinhu zviri pamutemo. When you are driving, get yourself a license. Ita zvinhu zvako zvakanaka, you understand what I'm saying? Pazvinhu zvako zvese zvauri kuita try kusaita mhosva. Unogara uri safe side, whoever you are. Alright. Vakanyeperwa rape, like I met other guys vakanyeperwa rape, you understand? Kutonyeperwa rape nzinda rape utonziwewo kana enda tikuchengete uita wakarepe kana like machoti wakarepe uchitoona like munhu achitoti ndamugorere chifo, you understand? So we need to be very, very, very alert, you understand, in everything that we do. Yeah, but tichivharisa nyaya yekujeri uchibuda mukati tigonzi pane video takaona uchitoisa maraya muchiti mbanje dzacho dzotopinda nemakati jeri. Samukutidzwa kuti mimi nethe wamufarira nasekuru nenambuya vako, saka mbanje dzaitopinda dzichitorohwa imo mufull time. Kona Sparks, to be honest with you, inini jeri rakandibatsira and it made me like become a better person zvekuti ndega ndotozviziva mupfungwa mangu and maitiro andoita zvinhu. Ndakakwanisa futi kutoziva vanhu vanondida nevasingandide paseko rangu futi nditori mujeri imomo. You understand what I'm saying? Saka I am an entertainer. Ndiri munhu akatanga kuimba music yangu ndiri munhu anenge achifreestyler just wanting to entertain vanhu. Saka inini zuva rekutanga inini randakasvika kujeri ndakaudzwa inini zvikanzi mukadzi ndigogo vako. Ukunzwa Sparks? Murume ndisekuru vako. Saka muri kufanira kuziva kuti ndiri munhu akangoitawo freestyle ndichida kuentertaina vanhu, ndiri kutongotaurawo about sekuru vangu. Munongoziva relationship yasekuru nemuzukuru. Like relationship yasekuru nemuzukuru ndiyo yaitoitika inini ndiri mujeri.
You understand? Alright, saka Ngori entertainment otherwise hapana kana chaitomboitika. The reason why I had to change that line kana pa Jerry song yangu ika inyaya yekuti ndakatozoona kuti okay vanhu vanogona ngo mistake at this art like ini ndotoda kutochengetedza relationship yangu ne ZCPS because ZCPS ma one. Alright. Ona you become a better person and nakuda kuzoita ngemunhu chi ari kumuka otherwise ndaingoda kungo entertain achi kuti mbanje dzacho dzengopenda nemagadi Jerry ndichi entertain aka ndichingotaurawo about chi ana sekuru vangu you know like you understand. I think that zvitari pana vanhu zvoti saka maito shooter henyu maito bhema zvenyu muri kuside kusakana nzisano ingori ati ingori wati ukona ku Jerry mosha dzinopisa sparks one kurwa munopinda busy. Number two madrugs kunzi mbanje dzinopinda sei satambe ne ZCPS iwe saka zaza dzisikubhemeka kusedu mogondere kubatika chete right tigonsa tipinde mu zvakawanda zvakasara zvikaitika pangamusipo pana vafana vakauya wakamanyisa masaladi makambowanzwa here like handi zvati hip hop mamambogwina chinhu then ulengende madedido ukona ulengende ndoda kukudza chokwadi about mfana uya Sparks ende kana muchindivenga zvenyu vanhu ka muchandivenga kana even kana iye ulengende namaloto acho akatotsamwa ina ndina basa nazvo but ndoda kutozvitaura zvinhu zvandikukudza izvi Sparks ukunzwa ndikubvumidzwa here. Yes we are ready. Sparks fana nonzi ulengende yakapenga baba nengoma hopo and to continue to ipapo ka maloto wacho akatopenga like it's a power couple, you understand? They're doing big things, you understand? I like the way they do zvinhu zvavo. Tikunoenda kudanso as a genre. Zim danso is doing well. Yakagadzira mazita. Zim danso yakagadzira mazita anorespectwa, you understand? Because they are united. Mukuita kwavo nezvinhu zvavo zvavanoita. Saka ipopo chichikuta sekubatana. Masaladi ka akatomanyiswa. Asi chikuta sekubatana nemasaladi. Kuti musagara muchimanya. Inini hangu kona kuti I'm not a salad. I'm a hip hop artist, but I know kuti pane pachitorifewa kunzi masalad. And unozwa kuti pane zvimwe zvinhu zvekuti Sparks munhu unogona kuita ngori kuita pride kana uchitaura kana kuti uchita seka. But here is what I think. Inini, I think Zim hip hop really needs T-Gonz. You understand? I think Zim hip hop inotoda T-Gonz. Zvekutoti kuzim dance kuya vanhu vakatoona kutoti T-Gonz ari kusaizwa ku hip hop anditi vanotomanyisa vanhu totoshamsika ende T-Gonz akasasaizwa ku hip hop avamanyise Zim hip hop maybe tinotofambirana, you understand? But kuzim hip hop kune tumamonopoli twakawandisa netumafights twakawandisa netumaganzo muneka kugaira kakawandisa, understand what I'm saying? But unofunga kuti zvinhu zvakaiswa muindustry nani zvinhu izvo kuhip hop kwenyu kuko because zvisi kwedu wedu I know sabotage dziriko wano gatekeepers ariko, but it seems as if kuzim hip hop ka chatofunga kuti kuri nani but kutenge kutonewo futi zviriko. Inini munhu ari kukonzeresa zvinhu izvozvo ka ndinotomuziva. Alright. Zvacho chitonourayisa Zim hip hop. Ndiani mune kuti munhu uyu wageta handikwanise kumutaura kuti pane munhu handikwanise kutaura zita rake. Artist No, haazi artist, producer. Patasvika pakwana handinoda kusiya makulu. Yeah, whoever arikura hip hop ukazvita kuzim dance tokumedza nomedzwa unoona usikaziye kuno kwatitomboda zvimasabotage zvenyu zvekuhip hop zvekushaya izvi kuno kuti ati ngoma dzirambe dzingorohwa iko kuhip hop kwacho ikoko ndikuya ikoko ka
Ramba mchite zvamukuita zvandikunzwa idzi. Ndakauya ikoko nechitaura zvamunomuchita izvi. It's like iwe kurarama life yako uchida kufighta T-Gonz. Unenge usina care nezim hip hop. Unenge uchiita ipapo unenge uchiuraya zim hip hop. Saka unofana kufighta eyo. Isusu madhara edu isati mafight. As far as zim hip hop is concerned, as far as zim hip hop is concerned, for the sake of zim hip hop, they should not be fighting T-Gonz. Say Javangar kungoita makore esa apfura apa. You understand what I'm saying? We have people wekuti T-Gonz paano baiza. T-Gonz is not perfect. Paano ita chino achibaiza anditi. Ndiwo vanenge vakatoposta nyeyo vachifara. When T-Gonz releases a song, they want to post. They don't post like I'm going to feel like you understand what I'm saying? That's so, I think on my blogger. I'm a blogger. I'm a blogger. I'm going to say go. I'm a blogger. Amen. But if you get a post, I post a poster. Yeah, sometimes because one part of we end up but I'm just saying these things. Honestly, I'm saying these things for the sake of zim hip hop. You understand? I'm saying these things for the sake of zim hip hop, like knowing kuti tukuba kupi tienda kupi. Remember kuti I'm not trying to brag to you kana ndichikudza kuti inini the biggest award I ever got in my life is the outstanding male musician Nama. That's what I mean to zim hip hop. No other zim hip hop artist has ever been nominated for that award. You understand? But because there are nominations, I think for the past 2 years, but apana cannot interview RPs achiti hip hop ikimwana na only 10 na votes. I see you are kuimba no Tsimbinga what I don't know. But yeah, kudanzi hip hop chechayo aifanenge chimbuka maimbe. I mean hip hop yacho yaminomboti hip hop inofananga kaita sei. Ukona Sparks. This is my take. Hip hop is not a music genre. So what? Hip hop is a culture. Hip hop in a MCing. When I later hip hop, I'm gonna go to the Namichato Shika Fire. When I later hip hop, I'm gonna go to a radio DJ. That's MCing. That's part of hip hop. Hip hop in a graffiti. The paintings and the hip hop paintings, you understand? Hip hop in the musical side as a rap. You understand what I'm saying? That's what's rap. That's part of hip hop, you understand? At the same time, hip hop in a lifestyle. You understand what I'm saying? This is hip hop. That is why you often find maybe Davido refer as a hip hop artist. In some instances, it's because hip hop is a culture and a lifestyle. Involve at the same time, freestyling, the ability to be able to come up with lines and rhymes, metaphors, the word plays and everything. Ipapo, that's also part of hip hop. You understand? So I think Volley 10 is hip hop. I think Votes JT is hip hop. That's what I think. I think Wafana and Gwajitoro hip hop. Vatori hip hop. Alright. You understand? But now, like that's what I think. Kutuvatori hip hop. But let's just talk about hip hop and this greatness, HAT, I understand. Not wanting to compare Zim hip hop with Zim dance. Zim hip hop in a long way to go. Unongojitwa interview nemunhu wezimdanzo. Hip hop in a long way to go, baba. Guys, inini hangu I don't know chichikuitika hazvo, but ndikuona sekuti pari kunge show iri kurongwa. Ko mashows tigonza vanhu vasi kukusupport jairi mda. Vari kumbokuinvite iwe kumashows like mahombo hip hop, I don't know. Mahombe mashows hip hop. Shouts to Jongwe, you know. Pane nguva dzekuti I would be left out for the Zim hip hop cultures and stuff, but we had people vakutonetsera nyaya iyoyo, and
you know, Muridzi Jongo actually came to my place, you know, because he is one of the people who are going to push Zim hip hop in a visible way. Jine impact in a sorrow, you understand? Because Zim hip hop could be my problems, ekuti kana kuma awards kwacho anditi panonoitwa paipe ma awards ayanongoya muna December chete, you understand? I myself at one point ndakatombo sponsor those Zim hip hop awards nekutoisa mari yangu ipapo. That's the passion I have for Zim hip hop, you understand? But the Zim hip hop awards yacho yoga, it is so biased zvekuti unoshaya tumadhirita kuti munhu anga ari kutsvaga kana mari kutenga stand kana chii, understand? Pane pasiri kuconsider the people, the fans. Zvekuti ukada kutocompare Zim Dance Awards and Zim Hip Hop Awards again. Kuzim Dance kune kuchitika zvinhu. Kuzim Dance vanhu vakabatana. Even kana taka no, like what I'm just talking like to compare my movements. Sekuti kuzim Dance like pakaitwa Zim Dance show unogona kutona everyone aripo vanorigadana as Zim Dance. Dads adi sound yake katosiyana kana neya more stuff. You understand? But yes, it's Zim Dance. Where them artists achitaka not my personal beefs achita say like Zim Dance in my DJs vari kuziya kuri kubva hip hop vakukubva dance ana ethaton ana fanta wewe vari kuziya kuri kubva Zim Dance nezvanga zvichiitika nezviri kurira pa street, you understand? Even ana ethaton pavanenge vari pa radio, be it Templeman on Star FM, ari kuziya zvinhu zviri kuitika muZim Dance and vanhu vari kudikanwa muZim Dance imomo, you understand? But the reason why hip hop is dying, even the hip hop shows and it havasi kunyatsoita zvinhu zviri kuitika chaizvo paground, you understand? Okay. They do not know hip hop kwairi kubva nekwairi kuenda. Yeah, but Zim hip hop atitori na radio DJs ari kuita impact. I think andika Zim hip hop ekutofela even kuti pangosimuka even a podcast akatenge DJ Sparks anoyatsooneka kuti afine ndo tocha shows hip hop ma podcast twacho tutoripo ka. But atuite ma real numbers. Why also supporta na zvinhu zvacho azvidiwe nevanhu. What do you mean? The way under my podcast ajo? No. There is a certain sound wageta. Inodikanwa munyika yeZimbabwe like on a majority basis. Yes. You understand what I'm saying? Sepanda taura pepe kuti hip hop is a culture. It's also good to fuse those sounds and it at times in a way inonyatso no relate kuvanhu vanadiki vanoti kure nevanhu vahombe kwete just a certain age group. It's not a secret kuti kungori ne certain hip hop yekuti like anamaya vangamboti kwendichagire kasong akati ndinoifarira iri hip hop, which is fine as well, you understand? But it's good kuti tigone kuitawo tichita sei tichifuse ama sounds edu tichiziya nyaya dzatiri kunyatsotaura so that tinoapila kuvanhu vakawanda. Alright, but I think only angachita because to sound ukatwa na pressure that I see ato Urban Groove. That's why it in that to all it. That's why that Urban Groove yakuimboka ma beats Urban Groove ndio kuimboka na Holiday. Me I wouldn't say kuti ma beats Urban Grooves ndio ari kuimboka na Holiday. I think Holiday akama pressure ya majie like I wouldn't want to and sandamba iterera kahobe kuti ndizoziya kuti ichi. But what I'm trying to say is iye Holiday akatozvimiririra, he has done a lot for Zim hip hop. Nekuda kwekutoti paaita ma sounds iwawo aka understand like ngati this type of sound of Zimbabwe aka understand zvinhu zvinoregardwa as music, you understand? So in as much as my artists we are hip hop, we need to appeal to a broader to a broader audience, you understand? Zim Dance appeal to a broader audience. Nyaya dzacho dziri kutaurwa nezvadzo ipapo. My issues are you know, the sounds and the cadences, how people vibe to that, people they are used to it. You understand what I'm saying? So now, pane pari kuitika hip hop, tukufana kutaura nyaya dzinoti make a sense. Zvekuti vanhu vanofeel kuti kuno kuri kutaura zvinhu zvino make sense. We need vanhu vanokwanisa kunyatsopusha Zim hip hop vachibatanidza vanhu pamwe chete. Remember we even had Maskiri is hip hop. He needs to be respected for that. We have Stana, you understand? Panofana nge pachiita. Stana album no one akabva buritsa. Oh, yeah, I think so. Yeah. You understand? So I'm saying kuti
hip hop aina vanhu vari kubatanidza vanhu vachiita zvinhu zve-hip hop. Alright. Saka tichazoyawo kuhip hop kuti kana muchiramba muchiri serious, but I think kufanira kungosimukawo vamwe vanhu ikoko vanouya kuzovharawo magaps anofanira kungaita seachivharo. Tigons, I know magetesi angu kuti anorwadziwa data kuti kuramba achistreama but taane 1 hour tiri panapa tinofanira kumborowa futi dzimwe ndandi kana 2 tobva taita sei tobva tavhara. So are you ready? Are you ready? Is anybody ready then? Anybody ready? Okay, what's the name of this song? Guys, tigonza nevideo nyowani yakaburitsa inova iyo yaitaurwa nezvaitika kuJERI hanzi tairowa moko sikatane hatibed. Saka munofanira check out that video mad, trust me. Ndakukulikira isong kuda kubuda vafans angu ari kuchema kuti Gonzi ufana kuburitsa new song every week. Okay. So I'm gonna be doing it starting from now. Nditi. So this is a song that I'm gonna drop very soon. Yakagadzirwa instrumental na Estos. And I'm doing the production. Ndailika nas. That's what we're gonna be doing with hip hop. Vari kundiona ndakakura otanga kundiona sendanyura uko kwakukura hapana anogona kundipfura zvinhu zvangu zvikufunwa kunge mvura kunyange varoyi vachirura mbiya muchadzikurubura Zimbabwe ndiri mwana wayo hapana nondibhula bula mwembe hapana noidzura wani chimunhu chisingaperi saka ndini wacho chinoshura ndoponoona ndikaita sendisipo ndenge nditoripo ndikazvitaura kudhata zvikuchakatomasi Bombo Glats. Mau one wow. Tune. Touch it from top. Start it again from top. Yeah, akufana kumboka feel like an number. So we're gonna be dropping a lot of hip hop music. And we are ready. Go subscribe to T-Gon's YouTube. The artists Angwana, Saint Sky, Dollar Fed, The Great, Majukum Kunde. Want to push the music. It's gonna be hip hop always. Yeah man, shouts to Sparks, the podcast. And everyone my support at T-Gon's. And everything. My guy. Vari kundiona ndakakura otanga kundiona sendanyura wangu kakukura hapana anogona kundipfura zvinhu zvangu zvikufunwa kunge mvura kunyange varoyi vachirura mbiya muchadzikurubura Zimbabwe ndiri mwana wayo hapana nondibhula mwembe hapana noidzura wani chimunhu chisingaperi saka ndini wacho chinoshura ndoponoona ndikaita sendisipo ndenge nditoripo ndikazvitaura kudhara ndisikutsvaga Tomasi ndikutongotsvagawo mula chinhu ichi tisu takachifayoniya madoti tisu takamavhura vamwe mapens vamwe mastens but tisuka marula ndinova dubula yese yangu kuda zhula chakuseva chatemura matambula kuwaitambura rine shungu mumoyo maro mune bundu get to you tirine shungu mumoyo maro mune bundu oncoming chiri kubuda ichocho. Remember, you heard it first. The biggest podcaster. Yeah, man. The biggest podcaster. Finally we came, bro. So, guys, ndofunga manzwa zvakaitika, but still chakakosha guy tofana stream music ya T-Gonzi. Yeah, man. And obviously akatodzoka ari powerful. Atone wisdom. Because vamwe vanokutora vanokuti kuchikoro. Sane zvakawanda zvakadzidza nezvinhu zvakawanda zvachatipa kuburikidza nemusic. So, guys, tofana stream music ya T-Gonzi. T-Gonzi akuti promise kuti every week anenge achitikandira ndandi. T-Gonzi starting from now announce anasi panapa kuti every Friday I will be dropping something for the hip hop fans. T-Gonzi hapana chinhu chinobhita hard work. Hard work inozongowina pakupera kwedhiri. Consistency inozongowina. I've been running bro. They will fight. They can only delay me and not stop me. Guys, I think nyaya dzekufighta T-Gonzi akufana kupera guys. But ndakatanga kuramba investigation ndakaona uriwo uri kufighta T-Gonzi. I'm going to expose you. Yeah man. Toda tinondita sei ndogara pasasabwa nditye kaini.
Mawani, wow. And Zim hip hop is not gonna die because of any individual. And Zim hip hop is so far. I see so many squad eba saladi. Icharamba iripo. Sikazosi yangu tichaitika but ndanyatsoona nge madam waimira nemi mdara. Iwe. Boss pangu yakadaiwa na shinji vanompinda murima mdara. But ndaona sekuti madam ndaona chiposta ina kakona sezvakandichitaura panze paipai kuti sha ndisina munhu it would be something like we lost a lot of money at the same time, you know. Munguva yanga ndiri momo, and she stood by me like she's the closest person to me, and you know, akamira neni, you know, akamira neni. I'm really thankful for that. You understand? Anything I do, she stands by me, you know, and madam. Visit. I want to thank one second visitor for, you know. Sana silent killer akauya ndunge youth. Baga came through. Shouts to Baga akauya, Aisha also akauya. You know, like people were coming, you know. Like people were coming. I was so happy for it, and shouts to Wale Visuals as well, because Wale Visual I got to edit a video rangu nditori mu JERI, you know, for the Imagine song. And saka Wale ndiya kuitira ma video. Yeah, I'm working a lot now because, you know, hip hop in my stories akawanda, you understand? So I realized that Wale is very creative, you understand? And like imuna anoshanda zvekutoti right now we have 2 unreleased videos, like we are working together, and yakatoita kana the JERI video. If you watch that JERI video, you will see kuti Mawani, you know. So he is one of the people very close kwandiri at the moment, passion director Wale. Yeah, man, big up director Wale. Wale to the fullest. Right, guys, you can start with some way and you get him on 1T guns. Yeah, man. Anyway, 1T guns. Thank you very much nekuya mwana mai wangu. Anoda kubata ipapi then ndazongobuda ne1 ndani ndiri kupedzisira. Wanda kubata yedu vakayeheka. Nanasa isati yadzoka, but go on Instagram @tgonz TIGONZI. Abatigons ka ichivura ka imwe new page mwangu. Ndatora rimwe page saka chende mungonotsvaga rimwe rakanzi tgonz. Unowana. Guys, because asati kuramba chinzwa tigona chikoti ndakayekwa this time. I think angwara because maekero akaitwa anogona ngachimaziya zvakaitika nezvisina kuitika anozviziya, saka this time akuziya kuti zvinoitwa sei. Guys, hande tinofollowa tigons new page rake riri pafacebook, ndo paanenge achikanda maupdates nezvese zvinenge zvichipisa, saka munofanira kuenda monocheck out ndikunagirwa nejeri Mawani, big tune, trust me. And I'm stream tune yoro rukupisa Mawani. But now I'm also working on a project at LXA. Watch LXA. Watch the space. LXA. Yeah, check this one out. LXA. Mad, big up LXA 4. Why it's not playing? Yeah. Boys. Ukanoti ninda kafana na nechiere nini. Who am I? Ndofema mumepo kana mvura yakadzika, vanotasa pasi ndokusaka chenditsika, ndenge ndichiona maziso akavhurika, panozotofarira ndopa vanondikika ndiri bachi. Mawani wao. Anyorona ndiko mjeri ndopofuna kuenda kujeri monota interview. Ndotakomana pane ndandidzi kubudedza hapana yake kana pane muridzi wendandidzi guys. Mawani wao. Boss matsamwira kana tigonzi akagumbuka Zim hip hop ka. Zim hip hop yamuka manje. Mawani from top. Yeah, let's do it again. Shouts to LXA. Yo. Who am I? Nigga Dutch guy. Check this one. Ndofema mumepo kana mvura yakadzika, vanotasa pasi ndokusaka chenditsika, ndenge ndichiona maziso akavhurika, pandozotofarira ndopa vanondikika ndiri Dutch.
kukika datya huri yambutsa mire ndichimhanya nodakona ndichidona ndini wani munhu akavengerwa kugona ndikangoita simba nondirambisa nabona this time chinoachara tirikutaura zvekufona chero masoja masiaidi kana mapurisa anototaura kuti futi tinadzo but uyu hapana anogona kumupfuura toyutsa chema hanzi gonza notibhula ndiri datya richangobva mumvura taro vakaita sei zita rangu havadzime ende nini ndenge ndiri wewo setsime mabhebi mamwe akubvaira nawo hamadzime sori zvenyu mazosvika tatya mudzime mabhazi angu iwondo nyeminda ngaparimwe vari kundisaizana zvinzva imiwe hanzi taita ndakainda zvimwe ndezvimwe asi ndakadzidza inda haitswanywe netara chimwe handibve passport chimbozvibvunza wai got chimbozvibvunza wai kuti nini ndiri got ndava kutoita wai boys rangu apa adichat fly ndosvera mumvura kana mbepa yakadzika vanotorisa pasi ndokusakachidzika ndose ndichiona maso akavhurika pandozotofarira ndopavanondikika ndiri kukika datya huri yambutsa kukika datya huri yambutsa ndandichirekoda nhasi ichi watch this space subscribe to T-Gonzi on YouTube don't forget to subscribe, like and share. Yeah, big up One Loose HKD. Big up K Cool. Big up Mickey. Big up Gani. Yo. Zeusland. Big up yourself. Mawana, yo guys. But I'm going to man so share my stage, but big up yourself. Oh yo. Tokuda imese. Manja vane zvekubatika pamhepo manje ava manja vanenge vachirana vanga vachitamba namba 9 vakaitamba namba 9 aifanandudza munhu kuti akahekwa sei Facebook asati adzokana naye yakaenda vakasaisa. Anyway guys, T-Gonzi, thank you we so have much. to love you and live here at the same time. We love you guys. Thank you for having me here. Mawana. Oh, how was it?